Afrika yedu zvino inguwa yatava kupa kune mumwe wedu adzoka muchechi rake. Ilesi sikhathi sisinikeza komunye wethu ubuyele ebandleni lakhe. Kuti zvino ambozvipa pamberi paMwari. Ukuthi azinikele phambi kwaNkulunkulu. Kuzai Jehovha. Amen. Mpe hii kutaura. Uzanda hizo. Dipe hiyo. Acha sikuta wape. Kisha ndo sasa hivi. Taura hiyo. Ndokumbira Mwari andiregerere nekurasika. Ngicela uNkulunkulu angithethelele ngokulahleka. Ndanga ndiri kudyoti zvino ndadzoka muchechi. Bengithanda Kuzai Jehovha. Nomatemba. mina Nomatemba ngihlala kaMasha.